Inoitwa Nigel Mawire. Munoti munzvimbo inonzi Murisa Park under Manyamiro Road District Council. Munda watiri uno ndewe watermelon. Panapa tinori watermelon ini nemhuri yangu nababa vangu nevazukuru vangu tichibatsirana. Variety yatakarima gore rino inonzi F1 kana kuti Fahari. Variety takaida nekuti ndo iri current izvozvo ndo iri latest pamahybrid anogadzirwa nemaseed companies. So saka takada kumboedzawo variety iyoyi. Saka iri kuratidza kuti ine performance yakanaka chaizvo. Yield yacho yakanaka. Ukatarisa kwese uko aratidza takabereka zvakanyanyisa. So tikutarisira kuti tinowana pundutso yakanaka chaizvo nevariety iyoyi. Market yedu panapa achinga aibva tinotengesera pamugwagwa apo pane musika wedu wari apo anopera yese panapa. Hatitomboendese kumbari kana kuti mamwe mamarkets anotoya achitengwa panapa achipera yese. So ndoda kukurudzirawo vanoda kupinda mune zvekurima izvi. Watermelon is a good crop. Haanyanyonetsa zvawo. Machallenges amungangowane mvura. Segore rinosana natsonaya zvakanaka. Mvura ingangoita dambudziko. Toitawo zvimapests nguva yekupisa kunowanda mapests akati siyanei, but anomanejeka zvawo. Muchinge muchibatsirwa nevarimisi venyu kana maagronomists kana macompanies anotengesa mishonga vanokubetserai machallenges amungangowani. Then for market yedu hombe watermelon Mbare. Ndokunotengwa manwiwa zvakati nakei. Ende nwiwa rinoratidza kuti chinofarwa nevazhinji. Saka musatya zvenyu kupinda mune watermelon izvi. Pindai mazviri varimo. Zvine pundutso yakanaka chaizvo. Unotoenda mberi upenyu hukatoshanduka.